You might have taken me across the continent. You might have exposed me to a different culture. Yes. But yet I will not change my name. It is meaningless to hear the everlasting gospel and not conform to the pattern of what it is demanding of you. There is a God in heaven who knows what you are going through. But iwewe yako nyaya haisi kuroyiwa. Poverty na Satan Petone muchinjiko panetsime kwaro vura yekurapa iyo yava kuna Jesu. Zorora miwo moyo wangu wese petone muchinjiko mutawandi wana abonda jekeserwa kupenya kwa Jesu. Petro, mchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro mchinjiko dibatie kufamba mumavute awo. Petro mchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Petone muchinjiko noinda noiba yakarandizosika iyo kwerisi. Petro mchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro mchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Ndipo panozorora moyo wangu wese. Ndipo panozorora